Amanda Babu Shika Ribabo Sotore Bahaya. Thank you, Lord. Thank you, the Spirit of the living God. We glorify your name. We praise you. We glorify your name. That you are with us, O God. May your Spirit continue to take control. May your Spirit continue to rule. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Rabababo Shantele Behando Robo Sotoria Bata. Blessed be your holy name, Father. Blessed be your precious name, Jesus. Mande Babo Shakatalia Bahando Rebata. Yes, Lord, we thank you. Hallelujah. Tudati ngopa Jesu chipo chokombera. Titore edu chipo zedu. Thank you so much, praise team. May God richly bless you. Chakudaidzai manje mwari kudenga chitiitira zvakanaka. Hallelujah. Ndoda kuti nditende Mwari mukana unowatipa Mwari achitiitira zvakanaka. Ndoda kuti ungokwazisa amai iri pedo newe umuti waita zvakanaka, wauya kuimba yaMwari. Ndoda kuti ungobata bhaibheri rako, chingotasa wamai iri padhuze nekuti ine bhaibheri here, ungomubvunza kuti bhaibheri rako riri kupi, kana asina umubatsire. Tianzi bhaibheri rinodiwa kuchechi. Vamwe vanenge vakabata mapeji, vamwe vakangobatawo zvakangodaro. Bhaibheri renyu ngarirege kuita kuti mushaye rugare kana taakuti vhurai mabhaibheri. Haleluya. Nekuti vamwe havagoni kubata mabhaibheri avo zvakanaka. Ukaritarisa nemachenero anenge akaita, anoita seachariramba. Nekuti anenge akachena zvisingaiti. Face powder inenge iripo, inenge zvakadaro, nemucheno wese unenge uripo. Asi bhaibheri manje ndio rinenge rine nyaya. Asi chanotarisira ndechekuti chibhuku icho chandakabata icho chichi, because kana wakachitengura chibhuku chawakabata but chine life, chine zvose, chinomunisa vakafa chibhuku ichocho. Haleluya. Bhaibheri rinomunisa vanhu vakafa irori. Riri kutoita kuti vamwe vanhu vapinde mabasa. Ibhuku rimwe chete iroro. Saka zvakangonaka kungokoshesa the word of God. Bhaibheri rako ngarive bhaibheri remutendi chairo. Haleluya. Kwete kuti bhaibheri rekuti unozongorifunga kana yava sandi. Ngarive bhaibheri raunogara unaro. Haleluya. Ndona kuti tivhure mavhesi anotevera. John chapter number 10 verse number 10. John chapter number 10 verse number 10. John chapter number 10 verse ya 10. Nasoda umboriverenga takamira. Hallelujah. Toda kuriverenga takamira. John chapter number 10 verse ya 10. John chapter number 10 verse ya 10. Unongoisa wakaziso pamunhu ari padhuze newe. Tarise kuti asi kubaya WhatsApp here. Ari kungovharidzira mufoni hamuna bhaibheri. Anodaro achingobaya WhatsApp kana kungodaro. Zvakangonaka kuti uve nefoni ine bhaibheri. Bhaibheri chairo. Zvakanaka kuti uve nefoni ine bhaibheri chairo. John chapter number 10 verse ya 10. Chapter number 10 verse ya 10. Bhaibheri randinaro rechirungu rinotaura zvinhu zvakawanda. Panapa pane rechishona riri pano. Zvakangonaka kungoitawo vanhu vanoitawo zvechirungu kudai. Mbavha inongouya kuzoba nokuuraya nokuparadza. Ini ndakauya kuti ave neupenyu uye ave nohwakazara. Ndofunga iyi NIV yechishona nditi. NIV yechishona. Randinaro inini rinoti mbavha inongouya kuti ibe nokuuraya nokuparadza. Ini ndakauya kuti vave kuti ave neupenyu uye ave nohwakawanda. Hallelujah. That's King James Version. Rechirungu racho pasame verse iyoyo rinotaura richiti, the thief cometh not but for to steal and to kill and to destroy. I am come that they might have life
and that they might have it more abundantly. Hallelujah. Ndoda kuti wakabata bhaibheri rako iroro raunaro, ndoda kuti tiverengerane, whether ndere chishona kana kuti ndere chirungu, iwo ndoda kuti uverenge wega. Hallelujah. Indaverenga ndoga kuno, andambodaidza muverengi, ndaverenga ndoga, ndoda kuti womboverenga woga. Andizo. Kana usina bhaibheri chitotarisa ari padhuze newe kuti zvakamira sei, mubatsirane. Hallelujah. Ndoda kuti titangirane 1 2 3 go. The thief cometh not but for to steal and to kill and to destroy. I am come that they might have life and that they might have it more abundantly. Hallelujah. Proverbs chapter number 7. Proverbs chapter number 7. Proverbs chapter number 7. Tinema verse andiri kuda mu book ya Proverbs pa chapter number 7. Pa chapter number 7. Pane mamwe verse andiri kuda anondiitira zvakanaka ipapa. Zvinobva zvaita kuti zvese zvifambe zvakanaka. Proverbs chapter number 6, chapter number 6. Chapter number 6, verse 30. Verse 30. Chapter number 6, verse 30. Chapter number 6, verse 30. Tarisai bhaibheri renyu, nderenyu bhaibheri iroro. Ini ndinerango kuno kuku. Ritarisei zvakanaka naka. Vamwe havatozivi mavhesi kuti anobva papi. Proverbs chapter number 6 pa verse 30. Right, ndichatanga ndaverenga kuno, ndoda kuti gozoverenga 40. Men, do not despise a thief if he steal to satisfy his soul. When he is hungry, but if he be found, he shall restore sevenfold. He shall give all the substances of his house. Rechishona rinoti vanhu havangazvidzi mubi kana achiba kuti agute kana achinge ane nzara, asi kana akabatwa anofanirwa kudzosera zvava zvinomwe, anofanirwa kuripa nefuma yose yeimba yake. Hallelujah. Ndoda kuti tiverenge tose the same verse. Hallelujah. 1 2 3 go. Vanhu havangazvidzi mubi kana achiba kuti agute kana achinge ane nzara, asi kana akabatwa anofanirwa kudzosera zvava zvinomwe, anofanirwa kuripa nefuma yake yose, nefuma yose yeimba yake. Hallelujah. Rotinamate. Mweya mutsvene ndinokutendai. Shoko renyu tariverenga, tarinzwa, taverengerwa, tazvinzwa. Mweya mutsvene wakanga aripo pakunyorwa kwaro ndiye ngave atidudzire masikati ano kuti bukuru bwenyu Mwari urambe uchionekwa pakati pedu muzita raJesu. Amen. Tipe Jesu chipo chokuombera. Tipe Jesu chipo chokuombera. Tipe Jesu chipo chokuombera. Toda kuti ungoudza amai pedo noti hanzi sevenfold payback. Sevenfold payback. Sevenfold payback. Hallelujah. Ndoda kuparidza minutes mashoma. Nasa handiparidzi minutes akawanda, minutes mashoma shoma. Kuverenga kwatatoita ikoku ndatoparidza. Nekuti waverenga enda usiverengi mascriptures nase maverengera pano zvatoita zvakanaka. Kana waenda kumba futi unoita zvawaita pano ndozvaunoita kumba. Nekuti zvakanaka kuita read aloud the scriptures. Hallelujah. Uchiverenga uri kumba kwenyu, you have to read also aloud the scriptures. Vamuna kunzwisa? Ndinoverengerei mascriptures ndichianzwa. The more yandinoaverenga ndichianzwa, that's the more revelation grows.
Nekuti pandinoaverenga ndichanzwa ndiri kuudza body kuti iresponde to the scripture. Hallelujah. Mbavha inongouya kuzoba, kuputsa, kuuraya nekuparadza. Asi ini ndakauya kuti ave neupenyu uye ave nehwakawanda. Mavhesi achaenda kupi? Ndonchimada futi mavhesi angu. Panotaurwa mbavha. Vanhu vanoziva mbavha, mbavha dzine mazita akasiyana siyana. Mbavha dzine mazita akasiyana siyana. Vanogona kungopanana mazita echirungu kuti a thief, a robber, zvakangodaro daro. Asi kana takumapa mazita chao enyau dzosingwi, tinoona kune mazita akawanda. Vamwe vanoti anonzi Matsola, vamwe vanoti anonzi Mageva, vamwe vanoti anonzi Maguruva, vamwe vanoti izvozvo zvigoro, zvigono, ya. Vamwe vanoti zvigono, vamwe vanoti anonzi maguma. Kungopiwa but imbavha. Hallelujah. Mbavha basa rayo ndere kutora zvinhu zvisiri zvayo. Nandizvo. Zvinhu zvisiri zvayo uye isina kutenderwa, isina kupiwa, yotora yoita zvayo. Kana yazvitora zvikange zvapairi, yonzwa kuti zvaita asi hazvisi zvayo. Bhaibheri shoko raMwari pamavhesi ataverengesa. The thief cometh not but for to steal and to kill and to destroy. I am come that they might have life and that they might have it more abundantly. Hallelujah. Ndinoti undibatire ipapa. Ubate maminitsi wawa. Mbavha iriko. Paita zvinhu zviviri zvinoti mbavha ndobva paita Jesu. Zvinhu zviviri izvozvo zvinoti mbavha naJesu zvinoratidza kuti relationship yazvo inoti pasvika Jesu isi either pambotanga paine mbavha Jesu ozouya zviri kufamba zvichingoita kunge zvinokwizana kudayo. Tamunoona kuti in life tichaona kuti where there is a good thing there is also a bad thing. Where there is a positive thing there is also a negative thing. Hallelujah. Pane chakanaka panobva patoitawo chinoindawo nerimwe divi chinonzi chakaipa. Hallelujah. Saka paita Jesu ziva kuti kuseri kwakoni kuna Satani. Hallelujah. Saka kana Jesu asipo ziva kuti pana Satani. Bhaibheri rabva ratsanangudza rikati the thief cometh not. Zvoreva kuti kana pasina izvozvo hapana kuuya kwembavha. Rechishona rinoti mbavha inongouya, handi ndizvo. But rechirungu rinototi the thief cometh not. Kureva kuti mbavha haitouyi, handiti haisviki, hainei nazvo, haiuyi. Kana pasina, handitika pasina kuba, pasina kuuraya, pasina distraction, hauoni mbavha. The thief cometh not. Handi ndizvo. Chirungu ichi. Chirungu. Mbavha haitongouyi. Bhaibheri rinorobva rati mbavha inongouya kuzoba. Handizvo. Kureva kuti kana pasina kuzoita zvekuba hauoni mbavha. Handizvo. Mbavha haitongouyi kumba kwenyu kana kusina chinhu chinogona kubika kumba kwenyu, haiuyi. Inotozviziva kuti hamuna zvekuba. Pana zvekutora pa haiuyi, haisviki kumba kwenyu. But ngamungoita zvinhu zvinobika izvozvi kugarirwa nezvigono pakona apo. Kuziva kuti vanhu ava vane zvinhu zvinogona kubika mavari. Kana muchida kuona kuti mbavha hadziuyi mukachinja rodi mese, munoona nembavha hadzitambiri ikoko. Dzotanga kutsvaka kuti saka vanopinda nepapi.
ende kana apinda haane nezvimwe unotova nezvinhu zvaanoziva kuti shasha idzi dzinowanza kuita mafoni kana kuita mari, handi ndizvo? Saka inotouya ichiziva kuti inoda kubei, inoda kutorei. Ndosaka panzi the thief cometh not but for to steal, to kill and to destroy. Ndobva tadzokera kuOld Testament ndobva zvaita sekunge zvinopesana. Old Testament ndobva yataura iyo ichiti mbavha, do not despise the thief when it steals. Hallelujah. Kana mbavha ikaba yaende pivesi yangu. Men do not despise a thief if he steals to satisfy his soul when he is hungry. Ha? Pamwe arikubata zvirikuta rwa Bible. Bible rinenge rikutaura zvinhu zviviri apa. Riri kuti do not despise a thief if he steals to satisfy his soul when he is hungry. Hallelujah. Panoti soul pataurwa zvinhu zvakati wandei papapa. Hallelujah. Zvinotobatanidzirawo mindset, zvinobatanidzirawo brain, zvinobatanidzirawo macharacters. Hallelujah. Ndobva panzi do not despise that man. Kureva kuti kana ndawanikwa mbavha ichiba nechikonzero chekuti ine nzara kumba kwayo, kuri kunzi inzwirei tsitsi iregerereiwo. Panapa batapa. Men do not. Ini ndoda kuenda kuseri kwakoni kwekuti alright tati do not, handi ndizvo. But toda kumboenda to the positive side. Rekuti saka ndinofanirwa kuitei. Men do not despise. Isu soda kumboenda pacho panoti you have to despise. Handi ndizvo. Do despise. Na do not despise. Murupa bata. Ndataura maphrase maviri akasiyana. Toda kumbozoona kuti ino despise wayakaita sei. Mbavhangana ichive kuzoba kumba kwenyu zvanzi do not despise with the cause yekuti kumba kwake kune nzara. Kureva kuti kana maona mbavha kana kuma rapinda mba menyu richiba mukawanikwa richibika zvanzi riregererei, ndizvo here? Are we able to do it? Handei pa verse inotevera. Verse inotevera inoti kudini. Verse yangu iripo here number 31. Joda number 31. Indepa number 31. 31 inobva yati kana akabatwa. Muri panzwisa? Kana akabatwa anofanirwa kudzosera zvava zvinomwe. Anofanirwa kuripa nefuma yeimba yake yose. Hallelujah. Pachireva ipo kuti mbavha yabatwa pa verse ya 30 yasiyana neyabatwa pa verse ya 31. Nekuti yabatwa pa verse ya 30 kwanzi do not despise. But yazobatwa pa verse ya 31 iyo iri kunzi despise. Ha! Murupa bata irapa. You have to despise that one. Yabatwa pa verse ya 31. But if he be found, murupa bata, he shall restore sevenfold. He shall give all the substance of his house. Kureva kuti mbavha yepana verse ya 30 ine mamwe matsanangurirwa akasiyana neyatanobata pana ya 31. Ndobva ndatarisa ndobva ndanzwisisa pari kunzi do not despise with the cause yenzara. Ndobva taona kuti nzara dzinowanikwa. But pane pano panonzi panonzwirwa tsitsi. Pane malevels anoti vanhu vakapinda. Vanoti but omamuchadini woyi. Kwaita imwe inonzi hazvinei kuti haina masiripasi. Haina mapatapata. Mbavha imbavha chete. Ende kana yakaita saizvozvo kunongonzi chayakaba ngaichidzose. Hazvinei kuti ndeye mumaraini. Takagara tiri patakazvatakaita izvo zvizvo. Tine vanhu patinonzwisisa. Kana vana vedu Grace akauya akaba shuga nekuti ane nzara. Andine naye andimurovi ndamwana wangu.
akauya akachachura mupoto andoziva kuti mwana wangu. But there is a level yandinoziva kuti ndapedza kuchipa sadza iye zvino. Chakaguta dumbu rakaguta but chanochatura poto. Kana zvazoitika saibaba apachashandi do not despise. Because already atori akaguta. But zvazombata izvi manje ndo zvine nyaya. Ndivana unindizwa here masikatano ini. Saka mbabva ine malevels ekuregererwa. Koita malevels ekuti apa haicharegererwi. Kotoita dzimwe dzinogara dzakatongozikanwa kuti hadzitongoregererwi nyange zvaita sei. Nekuti ukaona vanhu vachiisa mabhagla bar, kuziva kuti kune vanopota vachiba, but kune vamwe vasingaregererwi. Vanonzi kana mukaisa mabhagla bar, mukaonekwa vagweja vapinda mukati, vakadaro havaregererwi. Kana nyaya ichipera inotonoperera kukoti, kana kuti inonoperera kwamagistrate. Hallelujah. But masikata ano vana vamai, toda kumbotaura nemi mwana wamudhara. Masikata ano ndine imwe nyaya ndauya nayo yandataura kuti inonzi 7-fold payback. Mbavha iri pavhesi ya 30 tasiyana nayo, but taenda iri pane pavhesi ya 31 inotaura pamusoro pekuti kana yangobatwa chete inofanirwa kudzosera 7-fold. Ende kana ichidzosera haidzoseri nezvekwamai George, haidzoseri nezvekwamai Jonas, but inofanirwa kudzosera kubva mumba mayo. Ndo mbavha yatiri kuda kubata masikatano. Yanzi the thief cometh not but for to steal, to kill and to destroy. Ndo pandaona kuti pataurwa izvozvo, pataurwa kunzi pamberi pacho kana yaba pazonzi I am come that you may have life and have it in abundance. Chiri kuedza kutaurwa apa kune chinouya chichiputsa, but later on after chaputsa kune chinozouya chaakuita corrections. Ndo chanzi I have come that they may have life and that they may have it abundantly. Basa rembavha payataurwa kuziva kuti mukaona mawindo akatsemurwa imbavha yaita izvozvo. Mukaona paine akafa imbavha yaita izvozvo. Mukaona paine atorerwa zvinhu, aparadzirwa pfuma, atibvunze kuti ndiani, tinoziva kuti imbavha. Nokuti Bible rataura richiti the thief cometh not but for to steal, to kill and to destroy. Kureva kuti kana tangoona pane chakadestroyiwa atibvunze kuti chinyi, tinoziva kuti mabasa embavha. Nekuti patiri kubvunza atisi kubvunza tega, tine mumwe wakatibheka watiri kufamba naye, wataurwa pavhesi ya 10 papati B yacho inoti I am come that they might have life and have it in abundance. Ndobva ndabvunza kuti ko imi munozoti munouya muchipa upenyu, kwapa pambotaurwa here nezvekubiwa kweupenyu. Ndobva ndaona kuti in everything there is a lifetime or a lifespan yechinhu. Kureva kuti kana ndikatenga foni nhasi ine lifetime yayo iri mumaoko angu, ine lifespan yayo iri mumaoko angu. Zvoreva kuti ndikaitenga nhasi mangwana ikafuma yafa, lifetime yayo haisati yakwana. Ndo pari kutaurwa nepati B ya John chapter 10 verse ya 10. I have come that they might have life and that they may have it more abundantly. Kureva kuti ndichitambira pay yangu nhasi ndisati ndaishandisa ikaparadzwa musi wayatorwa. Kureva kuti there is a shortfall of life. But masikatano vana baba nana amai, itenderewo ndanaunze semuranda waMwari kuti we want a 7-fold payback. We want a 7-fold payback. Ndambavha tatoinzwisisa, taziva kuti pataona mai Jeni vachitambura kuti vana amai ndakambotengesawo madhoiri, but lifetime yemadhoiri mari hapana yakabuda. Ndakamboshandirawo varungu, but time yekuvashandira
Ndanga muviri wangu ndo waitofa, muviri wangu ndo waitoparara. But masikati ano ndine soko ndakamirawo saIsaiah arikuti I am carrying the victor's mandate. For the Spirit of the Lord is upon me, for he has anointed me kuti ndisunungure vakasungwa, ndidzikinure vakatapwa. Tine imwe mbavha yatinoziva, atidi zvekuudzirwa navanhu, atidi zvekunobvunzira kun'anga, atidi zvekunobvunza masahwira, but tinoiziva kuti imbavha. Nyangwe tisina watiudza, taona mugore rino, ndobva taona muguta ratinogara kuti paitawo imwe michato yaparara, paitawo dzimwe dzimba dzaputsika. Hatisi kuzonobvunza vanhu kuti ndiani waparadza, ndisekuru vaparadza here kana ndimbuya vaparadza. Chatiri kuziva ndechekuti Johani wataura akati iyoyo inonzi mbavha. Ndine munhu anondinzwa here masikati ano ini? Pese pataona michato ichiwira pasi, toziva kuti mabasa embavha. Pataona vanhu vachinyimwa pei dzavo kumabasa, toziva kuti mabasa embavha. Pataona vanhu vachidzungaira muguta, toziva kuti mabasa embavha. Pataona vanhu vachifa kumabasa, toziva kuti mabasa embavha. Ndo basa rayo mbavha. Payasvika paine mufaro, inoda kusiya vanhu vakuchema. Payasvika vanhu vachiwirirana, inoda kusiya vanhu vanyongana. Rega nditende Mwari nevhesi yataverenga muna zvirevo yati, do not despise a man when he steals because he is hungry. Zvino isisu tine zvimwe zvatinonzwisisa. Watakudespise uyo tinoziva kuti haisi nyaya yenzara. Ndine munhu anondinzwa here masikati ano inini? Haisi nyaya yenzara, but ari kuda kukonzeresa zvisizvo. Zvino mhando yevakadaro tati hatipedzerane navo pavhesi ya30, tati handei pavhesi ya31, ndo patiri kuda kupedzerana navo. Ndine munhu anondinzwa here masikati ano inini? Ndati ndine munhu anondinzwa here masikati ano inini? Anoti munhu waMwari, ndinewo zvandakabirwa muupenyu hwangu, ndinewo zvandakaurayirwawo muupenyu hwangu, ndinewo zvandakatorerwawo muupenyu hwangu. Johani waita basa akandibatsira kuti ndizive kuti imbavha. Ndaisaziva kuti mabasa embavha, but zvino zvandaziva handichaendi nawo kumwe. Ndakuenda nawo pavhesi ya31 yazvirevo inotaura iyo ichiti, kana mbavha yabatwa, kana mbavha ikabatwa, inofanirwa kuripa, inofanirwa kudzorera. Masikati iwo wanawo tine mbavha yatabata. Shamwari, panobatwa mbavha hapana zveukama. Kana mbavha ikabatwa ipo panapa, ini ndichiziva kuti ndakambobirwa vhiki yakapera, foni yangu yakaendera mahara, musi iyoyo inodzoka. Ndine munhu anondinzwa here inini? Ndine munhu anondinzwa here inini? Ndine munhu here ari kuti masikati ano munhu waMwari, ndine chimwe chandakashaya kumba kwangu, ndine rugare rwandakashaya kumba kwangu, ndine murume wandakashaya kumba kwangu. Ndabvunza kuti murume akaenda nepiko? Nyamba murume akatorwa nematsola. Ndine munhu anondinzwa here masikati ano ini? Murume akatorwa nemagumaguma, magumaguma epfambi. Manje masikati ano tauya takatakura Jesu ane simba, toti toda kumboita discharge masikati ano. Toda kumbodischarge varume vakanamira kupfambi masikati iwo anawo. Tine vatiri kuda kudischarge vakagonya mumazango, vakaita kusungwa nengetani, vakagonya mupfambi, ndo vatiri kuda kudischarge masikati ana. Toda kumbodischarge mari dzatakashandira gore rakapera. Ndine munhu anondinzwa here masikati ano ini? Toda kumbozvidischarge masikati ana. Totaura kuti mbavha wakatora, ndabhaibheri rataura richiti anofanirwa kuripa, kwete nezvekwamaijojina, kwete nezvekwambuya vasolo, but zvichibva mumba make. Zvoreva kuti zvakabiwa hazvizi kunze, but zviri ipapapa.
kureva kuti nyange kwakatumwa chikwambo chine kwachakanochengeta, kureva kuti pfuma yedu iripo. Kana wakambotobirwa hako pei gore rakapera, shamwari ivawo umwe wakafanana na mufundisi wako anoti handiende nawo pavhesi ya 30. Ndakana une nzara ndozviziva, apa waiva usina nzara waida kundifikisa apa. Manje nhasi ndauya ndakuchikufikisa, ndauya ndakatakura 7-fold payback. Ndaya ndiri kudaye zvino, ndiri kudaye 7-fold payback. Ndi munanondinzwa here inini, ndi munanondinzwa here inini. Ari kuti munhu waMwari kana riri gore rinoiri, I am carrying the victor's mandate. Ndatoya ndakatogumbuka ipapapa, ndabhaibheri pari kuti 7-fold payback, kureva kuti pawakabirwa randi zvofanirwa kuti iwe 700 rand. Kana yanga iri 100 rand, hanzi ngaidzoke dzava 700. Ndabva ndaita mubvunzo kuti why a 7-fold back. Ndabva ndanzwisa concept inoshandiswa nemabhenga. Vakakutorera 1000, vanoti vakagara nemari yako usingaitori usingaibati, kana yaita zvimazuva vanoti yava neinterest. Ndio yatakuda masikati ano. Ndemunhu anondinzwa here inini, anoti mbavha ngaibatwe masikati ano, anoti guma romwe yangaribatwe masikati ano, anoti gevha romwe yangaribatwe masikati ano. Tiri kuda interest. Nda mari yangu yakabiwa gore rakapera, kana ndakuiwana mugore ra2018, ndakutaura kuti ndakuda double. Kana uri muchato wakambobiwa makore akapfuura, ndakutaura kuti ndakuda double. Ndoti ndikachata kekutanga, ndoti ndakupamba neanniversary. Handina anondinzwa here inini masikati ano, handina anondinzwa here inini masikati ano. Anoti ndiri kudaye 7-fold payback. Ndina munhu anondinzwa here masikati ano inini. Shamwari kana wakamboshanda chitarisira zvihombe mwako, kana pilot chako chakambotorwa. Tine vanhu vanoita tsika yekutengesa, but chinguva vatengesa vanenge vari kuenda kumanegative. Zvoreva kuti pane rimwe guma riri kutora, but ranotora riri kuenda kunobhenga. Kana takuya takatakura 7-fold anointing, chaona kuti pane zvichadzoka zvazvinomwe, pane zvichadzoka zvazvinomwe. Ndiri kuti declare masikati ano kuti chese chakaenda ngachidzoke chava a 7-fold payback. Chese chakatorwa ngachidzoke chava a 7-fold payback. Shamwari kana wairara uchigindiswa namadzikirira every day, masikati anochimbodeclare anointing ye 7-fold payback. Ndiri kuda 7-fold payback. Yehope dzandakatadza kurara ndichibatwa nemadzikirira, ndakuda 7-fold payback. Ndabhaibheri rataura rikati, kana mangoibata chete mbavha ikazikanwa kuti ndo yakaita zvinhu, haifungidzirwe nyangwe pari pataxi rank. Unoziva nyangwe muchitengesa madomasi so munotombokanganwa zvokuti muri kutengesa, payatanga kurohwa mukashawa chekurovesa namadomasi iwawo anopedzisira akurohwa mbavha. Ipo panapa handishai chekurovesa. Unoziva unoona ana amai vakapfeka mastileto varimo mudenga umo, vachityora muzura varimo momo, vanokanganwa zvemastileto. Waibvisa kahwane wati mbavha ndipe zvawakatora. Tine zvimwe zvatinoda kuzoza masikati anawa. Unotombotaura munhu ari pedo unoti hanzi 7-fold payback. Mutauro kuti hanzi 7-fold payback. Unoziva here iwewe, panorohwa mbavha so haitarirwe kuti marova siso zvakanaka here, kana kuti marova enchigumwe zvakanaka here. Unoona umwe munhu achinonga dombo so oti dziurai ndimboisotawo inini. Ona wamwe blazo achibvisa bhachi, wotaura kuti foni yangu haiendere mahara. Ndiro guma rakatora mushato wangu uyo, ndiro guma rakatora basa rangu iri. Ndiuna nondinzwa here inini. Wesi still kana wakambopotswa nebanga, unobva unzwa umwe munhu otaura kuti kumana apa utoda simbi. Ndoya takabata masikati ano. Tine guma rakapferenyura upenyu hwedu, rakatotipa hasha. Masikati ano nezita raJesu
Toda kuti chese chakatorwa nembavha ngachitsoke. Toda sevenfold payback. Woti ukatarisa vana vako, woti sevenfold payback. Ukatarisa pabasa paunoshanda, sevenfold payback. Uchienda kubasa, woti sevenfold payback. Wakagara muofisi wobva woti sevenfold payback. Nyangwe Mulungu akada kujarira kubasa unoti sevenfold payback. Unonzi wakagara so. Pana paumba kunzi kuti chero uri house girl. But unonzi kuti I am carrying the victor's mandate. Unenge uchinyatsozvinzwa. Mulungu akakutarisa pabasa. Anobva ati ndo inonzi don't guy. Nyamba shasha yakatakura the victor's mandate. Iri kuti ndiri kutonga pese pandiri. Ndakatakura anointing ye sevenfold payback. Inoti haudyire mari yangu mahara. Haudyire simba rangu mahara. Haudyire mushando wangu mahara. Ndandiri kuda a sevenfold payback. Yo masikati yo now. There is going to be a sevenfold payback. Nasi toda kumboteverera nemamwe mapei akasara. Pane imwe misariridzwa yakasara. Yezva makashandira gore rakapera. Nasi tiri kuda kuti iuye pano. The devil is a loser maskatana. Iwe ndobva wakwirira bhazi kubva kuZimbabwe. Ndobva wakwirira here kuti wasvika pane Murungu. Ari kukuti aiwane chichimbomira umboshanda. Vana vangu vanda kumboenda kuchikoro. Iwo chingomushandira. Every day anoda coffee. Every day anoda coffee. Why not coffee kumba kwako? Maskata anotoda kumbotakura the victor's mandate. Totakura sevenfold payback anointing. Toti coffee andai kupa daily. Gati chiuya dza coffee kumba kwangu. Gati uya makofi kumba kwangu. Pane vamwe vanhu vakabirwa zvinhu zvavo. Nevamwe vakatorerwa pfuma yavo vasingazvizive. Ndiwakagara unobva wanzwa kuti wakomana ndaida kuchatawo nemurume wandiri kuZimbabwe. But wasvika ndobva paita magumaguma. Ndobva atanga kutambira padhuze nemurume wako. Murume wako ndobva atorwa nemagumaguma. Wanzwa utsa wakomana ndaifunga ndakaroorwa. Asi ndakatozoona ndandiri mujere. Nyamba paita gumaguma riripo. But thank God maskata ano. Tatomboita hedu chiedza chekuziva. Kuti pane distraction ndi Satani naye. Katongotoita akakuurawa. Ndi Satani. Zvino masikati anotirikuda kuti aripe zvaakatora. Toda kuti adzorere zvaakatora. Toda kuti aripe pamabasa pedu. Vamwe mungadai makatenga dzimotikari kare. But nekuti pane gevha rakauya rikaba. Pane gevha rakauya rikatora pfuma. But masikati anoti ne sevenfold payback. Chandadira vhesi ya 31. Inobva yataura kunge ine magnet. Kana uchida kudhonza simbi, kana kuti uchida kudhonza chimwe chinhu nemagnet. Magnet yauri kudhonzesa inofanirwa kuva nesimba rinodhonza a lesser magnet. Uye inofanirwa kuva nesimba rinodhonza simbi. Saka magnet iyo inocreate a magnetic field. Yekuti inoti simbi yese yadarika nemudhuze inofanirwa kunamira. Ndiri kuona magnet ichifananidzwa ne sevenfold payback anointing. Unokundinzwa iwewe. Inofananidzwa ne sevenfold payback anointing. Yekuti kana ndaziva kuti ndombavha yakandibira, handichaenda kure. Bhaibheri rataura rikati anofanirwa kuripa, kwete nezvekunze but zvinobva muimba yoyo. Saka zvoreva kuti kana ndasvika muimba yoyo, nyangwe ndaswedera panze ndichiterera vachiita makuhwa mukati, ndinobva ndadhonza sevenfold payback anointing. Ndobva ndati nyangwe mukaita makuhwa pamusoro pangu, but zvakarongedzwa naMwari zvangu ndiri kutora nchienda nazvo. Mari dzangu dzandoshandira ndotora nchienda nadzo. Vana vangu vari kuzopinda zvikoro zvinotyisa. Vana vangu vari kuzoenda kumayunivhesiti. Satani achiti ndofunga tine takamurova. Ndaa vanenge vachiita herald, vanenge vachiita herald, vachiita makuhwa avo. But kana ndine sevenfold payback anointing, ndinenge ndichidhonza pavanenge vachitaura. Ndotaura kuti pamuri kundiona apapa, muchandiwana ndapa another level. Ndawa ndakatakura ataura iye achiti I have come that they might have life. Nakungogumira ipapa apa chete. Abva ataura akati more abundantly.
kureva kuti kunyangwe ndandichinzi ndine life panofanirwa kuva neabundance. Abundance inoreva an overflow, inoreva kuti zvinofanirwa kupfachukira. Gore rino ndinodeclare nezita raJesu, ndaramba kuita rova, ndaramba kurambira panzvimbo imwe chete. Sevenfold payback ngaindiripe. Pane umwe munhu masikati anawo anofanirwa kuti ndatotsamwa ndagumbuka inini. Ndina mbuya vari kuChipinge vakanditorera. Ndobva vanditorera murume wangu ndakarara. Ndobva vanditorera zvinhu zvangu ndakarara. Vakanditorera nguva yangu ndakarara. Mabasa embavha. Handine ine zita rekuti mbuya. Chandinacho ndechekuti ndakabirwa. Handine ine zita rekuti muri sekuru. Chandinoziva ndechekuti ndakabirwa. Ndamira semuranda waMwari. Ndamira as a child of God. Ndichideclare kuti chakabiwa chidzoka wava zvinomwe. Mari yakaenda dzoka wava zvinomwe. Maopportunities akaenda dzoka wava zvinomwe. Kune vamwe vanhu vanofanirwa kutsvakwa nemabasa achibvunzana kuti saka nhai mimi toita seiwo kuti timutore atishandire. Vamwe votaura kuti aiwo ndiye wedu, vamwe vachiti ndiye wedu, nekuti time ye7fold back kana yodzoka so inouya ichiita kunge mune zvimwe zvinhu zvamuinazvo. Munoita kunge mune mushonga nyange muchitengesa. Unoona makastoma achida kuumbirira kuti aiwa ndiye zvangu, uyu achiti ndiye zvangu. Oshaiwa kuti kovadaidzwa nani nyamba pana akaziva mbavha yake. Chinokosha kutanga waiziva kuti ndine imwe time yandakabirwa naMwari. Kune vamwe vanhu vakapedzerwa nguva vachisanganidzwa navarume vanovatambisira nguva, achinzwa kuti vanhai veduwe nyange ndakaroorwa hangu ndikamborambwa, but ike zvine zvindienda kungoramba ndongorambwa. Pari kuda sevenfold payback apa, kuti hazvina basa kuti ndiri musinguro, but kana Jehovha andipa sevenfold payback, ndinofanirwa kuwana the right man for my life. Ndinofanirwa kuwana the right man for my life. Sevenfold payback inoita kuti time yakadyiwa inofanirwa kudzoka. Ndosaka Joel achiti zvakadyiwa negwatakwata nezvakaenda namupedza chose makore iwawo anodzoka. Masikati ano ndowatoda kumbodaidza kuti ngaadzoke. Ndiri kuti ngaadzoke nezita raJesu. Kune vamwe vanhu vakati vapinda muno mujoni woti ukatishandisane pakambani ine chida kungokuchengeta chete, dangokuchengeta but ichikutorera pfuma, ichikutorera power, ichikutorera maskills. Kana vapedza kutorera maskills vobva vakudhamba vanokurasa uko, vobva voti usina basa, vobva voti nyangwe nemabenefits hakuna. Manje nhasi yatiri kuda kuita toda kumbolauncha sevenfold payback. Ndakadzwisa kuti kana mbavha dzabatwa pane pamwe pakuti dzinotsvetwa mumasero akasiyana siyana, but yedu haizi yenzara. Ndayenzara tatoisiya kare hatinei nayo, nekuti yenzara tinodhila nayo mumba. But manje ine nyaya haidi zvekudhiliwa nayo mumba, inoda kumboendwa nayo out chaiko chaiko, yombonoshandwa ikokoko. Ndakamboona mapurisa zvaanoita. Kune ma-stubborn thieves, ma-stubborn robbers, magumaguma ari stubborn, dzinotora mbavha yoendwa nayo. Mbavha haingobvumi kuti ndakaba, mbavha inotozobvuma papaya. Vanenge vachiziva zvokuti zvaibvumi chero vaine evidence. Vanobva vaitora vanoigarisa pane kamwe kacheya so, vobva vati gara uko, vosunga gumbo iro, vobva vati bvisa hembe, vobva vabvisa hembe dzose, vobva vasunga ruokoko, vobva vasunga ruokoko. Voti mudhara, taura saMwari kuti wakaisepi mari yawakaba, wakaisepi kopfuma yawakaba iwewe. Oti aiwa handizivi. Vobva vati don't worry, rambe wakagara ipapapa. Vanobva vatanga kuirova mazenya so, vachiti vakairova uko movha haichinjanisa uko, vakaona kuti shasha inenge iri kunonoka. Nonzwa movha vati aiwa don't worry, topedzana yemanje manje. Unoona rimwe robva raenda pasaidi so, ronobata majamba so, rabata majamba robva raiva nawo pasaidi so, robva rangoita demonstration so, kuti hatitambisa izvozvo, robva rangomati tatata so, parino mabatanidza so, anobva atanga kupfuta moto, anoita inonzi espark. Paunoona panoitika espark, usafunga kuti spark iyi ndeye kutamba, nokuti paunoona espark ine zvimwe zvairi kutaurira mbavha iyi, kuti saMwari kana ukatofunga kuti wakasinga
but spark yawaona hapo inofanirwa kukuudza kuti kurumidza kuzosana kukasika. Handi vanonoti tswereni. Pavanopedza kuita kaspark kakaka. Wotaura kuti Samwari chiita kazviya zviya taura kuti wakaisepi. Shasha ipapo inobva yada kuramba. Vanobva vatora magetsi so. Obvanzi nzeuko. Unoona shasha ichitika uruka. Yombozhinyirika. But nyangwe zvikaramba zvakadaro. Getsi rinoramba richipisa. Masikata anondauya somuranda waJehovha. Ndine vamwe vanhu vandaa kubatisa majamba omweya. Kuti wakabata jamba romweya. Chitaura kuti I'm connected to a high voltage. Inoti chidhoma chikauya chinoomera ipapo. Ndine munhu anondinzwa here masikatano inini. Shamwari bvunza makudo, bvunza mazizi. Anokutaurira kuti palive waya hapamarwe. Anokutaurira kuti palive waya hapatambirwe. Gudo rinozviziva kuti ndingaita manyawi. But tambo idzo dzine nyaya idzo. Masikata anoti nedzimwe tambo dzevana vaJehovha varipo panapa. Vari kuti takatakura the victor's mandate. Makatidherera mukati medu musati mava necurrent. But inge zvinezvi mukatitachanisa. Tinospaka uri moto. Vanhu vakada kukutachanisa mumaraini. Spaka moto wechimbambaira chaJehovha. Masikata anonesta raJesu. Sevenfold payback ngaive kumba kwako. Sevenfold payback ngaive pabasa pako. Toda kumbokonektwa pamagetsi edenga. Anoti nyangwe dzikirira rakandibata. But nhasi ndoda kumboritocha. Pakati ngitochi yomweya. Ndoda kumboritocha. Nesimba ramweya mutsvene. Ndoti wakandijairira pari paya. But ike zvinezvi I have life. And I have it more abundantly. Taurira varoi vekumusha kwako. Wavataura kuti makandiroya zvakakwana. Ike zvinezvi ndatakura the victor's mandate. Handicharoyeka nezita raJesu. Kune mamwe mamanagers anoti akakutarisa anokutorera pasi. Anobva afunga kuti you are the first suspect inoba zvinhu pakambana. But ndoda kudzokera kukambani ikoko. Ndoti mbavha yepavhesi ya 30 ndasiyana nayo. Ndaenda pana vhesi ya 31. Ndiri kudawo sevenfold payback. Respect ya wife and wakundipa pakambani. Ndoya ndiri kuda ike zvinonesa raJesu. Ndoya ndiri kuda zvinonesa raJesu. Hazvina basa vakaenda pasi pemakuva. But sevenfold payback. Varipo pasi pemakuva. Tiri kuti ngakuite earthquake yomweya. Ngavatirikirwe nemakuva ikoko. Ngavatirikirwe nemakuva ipapo. Nyangwe vakaenda mumapako. Tinoti makomo ngavikoko. Ngavafire ipapo nezita raJesu. Ndiri kurayira kuzvikwambo zvinokunetsa zvekurudzi. Kuti pazvakagara ipapo nezita raJesu paita moto. Nezita raJesu there is the fire of the Holy Ghost. Rabashata la mahandore babasa. Rabashate behedeke. Mbavha yedu taibata masikatano. Hatisi kuzoenda nayo kumba. Ndanyaya dzembavha guma ritongerwe nyaya dzaro mumba. Ndaukadolo ritongerwa mumba rinosiyara kubaya. But rinoidwa naro kuna jaji. Masikatano ndo zvatatoita. Toda kumbotocha mbavha yakauya mupenyu hwedu. Mbavha yakauya ikabanguva dzevana vakomana nevanasikana vevanhu. Mbavha yakauya ikaba kumabasa kwevanhu. Mbavha iyo ndo yatatovinga. Kabirwa marina nhasi nodzishaiwa. Nyange ukashanda zvemutowopisi yarikateuka. Unoita kunge uri kushandira ngozi. But masikatano tiri kudeclare nezita raJesu. Kuti mbavha taiziva kuti kana taona pane chakafa ndiyo mbavha yakaba. Kana taona pane chakadestroyiwa ndiyo mbavha yakadestroya. Kana taona pane chakaurawa mabasa embavha ngaibatwe masikatano. Toda kumbodeclare sevenfold payback. Toda kuti usumuke uri pauri papapa. Toda kumbodeclare sevenfold payback. Toda kumbodeclare sevenfold payback. Sevenfold payback. Rabababo shanda labakaya daya. Sevenfold payback. Wherever pauri papapa.
there is a spark, a connection, an anointing of the Holy Ghost that will take you to the next level. You are supposed to be connected to a 7-fold payback. Chamari pawakatorerwa basa kamwechete ike zvino chiuya uchitsvagwa nemabasa 7. Pawakatorerwa mari yekutenga mota kamwechete ngadzichiuya dzava mota. Pawakatorerwa mari yekutenga stand ngachiuya ava mastand. Pawakatadza kuvaka zvikapera gore rinochivaka in 2 months zvobva zvatopera vanhu vosamisika kuti kwaakazviita sei. Nyamba, there was a 7-fold payback anointing yakanodhonza zvake zvanga zvakafanira upenyu hwake. Marababa shanda rababakayata rabasatekebehedekeda. Ndoda kuti utange kunamata wakamira ipapapa. Rabashata leberebe sando reboboha rabashekete bahadekezedo rabashika mahando rabashekete paratedo rakamandelebe shatalia rabaha rababababo satelebeha. We give you the glory. Mashaka mendekebe shataria babaha riba sika mahandele bebeha raba satele behando robobosa. 7-fold payback ngaizoke. 7-fold payback anointing inofana wakulogeza upenyu hwamwe masikatano. Vakakunyepera vakati unofa uri rombe, vakakunyepera vakati unofa uri rova, vakakunyepera vakati unofira munomo. There is a 7-fold payback. Shamwari pavakakusira nezuro handipo pavachakuwana nhasi. Paita murume I have brought life, but ndauya nayo in abundance. Saba yande keberetete shanda tata yake tepehete. Wakatileiwa zvakakwana, wakatileiwa zvakakwana, wakarasiswa zvakakwana. Ndati wakarasiswa zvakakwana. Mabasa embavha yakaita urasiswe zvakakwana. Mabasa embavha yakaita udzingwe basa zvakakwana. Mabasa embavha yakaita utemambereti zvakakwana. Erabashata rabasanda rababokote rakade beshekete perete labata rabaya tetete bebebeha sabata kadabasate kede yabashanda kayabada yaba yabashata da rabashekete rebesata rabatata. Wakavarwa zvakakwana iwewe. Ndati wakavarwa nevanhu zvakakwana. Wakavarwa nevanhu zvakakwana. Wakavarwa nevanhu zvakakwana nezita raJesu. Kwete kumba kwako yezvino nezita raJesu. Kwete pabasa pako nezita raJesu. Kwete pakambani pako nezita raJesu. Ya baba shanda baba rabasate rebeketa. Shamaridaidza mari yezvino. Woti ndiri kuda identify mbavha yemumba mako, identify mbavha yemunzvimbo yako, identify mbavha yakwaunogara. Woti iwe mbavha ndakubata, ndinokuziva kuti mabasa ako ndauya ndakatakura the victor's mandate. Rabashanta yamanda maka yekadiyanda shamba yakadeberekede. 7-fold payback. Rabashande rebeta rabashikata rabashata librasete rakabeteketebete. Wakarwara zvakakwana iwewe. Ndati wakarwara zvakakwana iwewe. 7-fold payback health ngaidzoke status iyoyo. Status yeutano hwako ngaitidzoka iye zvino, ngaidzoke iye zvino. Wakatirenwa ropa, ukasvetwa ropa nezvikwambo zvakakwana. Wakasvetwa ropa nezvikwambo zvakakwana. Wakasvetwa namashavi ndati zvakakwana. Masatano nezita raJesu
sevenfold payback. Yakanda basata bayada. Raise up your voice. Raise up your voice. Raise up your voice. Raise up your voice. Marabasata rabaha. Rabayakate. Yabayatelabaha. Sevenfold payback. Sevenfold payback. Rababababababosata labaha. Rakandele bebebesa. Rikamandere bebebesa. Munaga takura simbare kukunda. Ane right ya kupiwa ya sevenfold payback. Rabashata libra sekede. Rikabetegede. Life yako. Guys orerwe sevenfold payback. Dativana wako. Gawa orerwe sevenfold payback. Dativana wako. Gawa orerwe sevenfold payback. Shanda ya baba baba kayate. Raba baba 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 shatalaba. Raba shanda bakande bese tekenda raba baba. Noda utusumuka uri bampo. Badaru okorwe amari batuzenewe. Raba shantalamande besa kata ya baba bata. Raba shande bekete. A sevenfold payback anointing is here in this house. As in any power can mirror, but the pane a sevenfold payback anointing. Masha katara babahaya. Rabababo kondele babaha. Rakamandele bebebe satarabaha. Uri power can mirror ipababa. Pane zinofanya udzorwa mupenyu wako yezvino. Utano wako chaiwo. Nonzwa kuti muropa. Pane mbavha yakaba. The right health status yako. Musoro haunawo. Pane wakaba. Zvakanaka zveupenyu wako. Nasi uri kutemwa nemusoro every day. Rabababo shanda ya baba bayata. A sevenfold payback time is now. A sevenfold payback time is now. Wakabata America Dusenewa is a sign of agreement. They're going to declare. I am saying, shall do it now. The Holy Spirit is doing the restitution now. Rabababo shakayamande babahai. Toda utungo faramaso yako. Reva pawaka mira ipapa. Kwa hama inoda kudona. Just help here. But concentrate with the one to connect aripaduze newe. There is a Holy Ghost operation that is taking place right now. Pane vari kudzorerwa. Zvakabiwa nembavha. Imwe yakavatorera michato. Imwe ndobva yavatorera opportunities. Imwe ndobva yavatorera vana vari mudumbu. Ndobva yavabira zviri mumatumbu. Maskata anonesta raJesu. Weyamtsene ndinokutenda. Weyamtsene ndinokutenda. Kudzorerwa. A sevenfold payback anointing. A sevenfold payback anointing. Maskata anonesta raJesu. Gaibate vana venyu yezvino. Gaibate vana venyu yezvino. Gaipinde muropa ravo yezvino. Gaipinde muropa ravo yezvino. Gaipinde muropa ravo yezvino. Tsinga dzavo ngadziresponde iyezvino. Ngadziresponde iyezvino.
In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Rabashakadabayatelabaha. Rabashatadabakayaterebebeha. Rabashatalabayate. Makaya baba bashantalabaha. Iwe mpava takubata. Iwe kumakumare upenu regeza yezino. Dati regeza yezino. Dati regeza yezino. Dati iwe chirwere chiri muropa. Unenzebe unondinzwa. Dati unenzebe unondinzwa. Unenzebe unondinzwa. Vamwe makutanga kunzwa kunenge kuzarirwa. Kunenge kakuzarirwa. Kaunosimbonzwa usiri pano. That spirit is going once and now. Mweya uyo wakukuregedza. Iye zvino nezita raJesu. Iye zvino nezita raJesu. Ndiri kudeclare iye zvino. Pese pawakabata ipapo. I declare the fire of the Holy Ghost. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Ndiri kudeclare chakabiwa ngachidzoke. Izvo zvakudzoka iye zvino. Zvakudzoka iye zvino. Mikana yakabiwa yakudzoka iye zvino. Ma-opportunities akatorwa akudzoka iye zvino. Right now in the name of Jesus. Iwe demoni rakadya mwana mudumbu. Iwe demoni rakadya mwana mudumbu. Kubva iye zvino nezita raJesu. Dzorera iye zvino. Ndati dzorera iye zvino. Vana vawakadya vakwana. Vana vawakadya vakwana. In the mighty name of Jesus. Yoda kuti wakamira ipapo. Wakabata amairi padhuze newe. I feel there are some people who are here. Vane time yakatorwa. Kwavakashandira. You gained nothing at all. Still repeating. There is a spirit that must restore a sevenfold. Toda kuti ufambe uye kuno. Kune vamwe vakatorerwa dzimba chaidzo. Wherever pauri papa, there is a sevenfold payback anointing. Tinas uchibapam. Chashamisika. Chinzwa mafoni achirira. Zvaunga usati wamboita. Zvaunga usati wamboona. It's going to happen today.